apo Jesu anouya kutora varume, anotora vakanaka avo vanomuda. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema vanoenda kudenga kogara naJesu. Apo Jesu anouya kutora vakadzi, anotora vakanaka avo vanomuda. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema vanoenda kudenga kogara naJesu. Apo Jesu anouya kutora vacheche, anotora vakanaka avo vanomuda. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema vanoenda kudenga kogara naJesu. Vana vake pasi pano, uyai kwaari, anomuda zvino pano nerudo rukuru. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema vanoenda kudenga kogara naJesu. Ngatiedze misi yese kufadza ponesi, tizotorwa ndiye Jesu kudenga kutsvene. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema vanoenda kudenga kogara naJesu. Vanhu vake vatsvene vasina zvitema
va Noé.